Chekutanga, mhuri yedu haina kumira zvakanaka. Mune zviri kunetsa mukati memusha. Saka chekutanga chatiudza mana inhau yevanhu vari kungofa zvisina kutsaruka. Pakatanga toti ndichangosangana mutumwa akahandizoziva makuru vakafa. Tine hanzvadzi yakawira mumvura. Yawira mumvura. Tichibva kumakuva the following day. Pakaoneka paanga akarazikwa. Pakabuda honye dzisikaiti. Pazvangopera zvakadaro. Vana baba vakanzi nevamwe uyai tifambe vakaramba. Vatauya kuti tine hanzvadzi yakapondwa. Zvisina matsanangukiri. Vakangonzi aoneka ari mumba memusikana paapondwa paafa. Vana baba vakangonyarira zvakadaro. Then tinamwe tete vakaita zvokupondwa. Pane vamwe vana vamweni vakamboda kusimudza musoro inhangu handichiri mudiki asi ndaiona zvese zvichiitika. Then vanopamuna vakatombosimudza musoro vakangofa zvisina kutsaruka. Tiri ipapo vanhu kumashure uko vaimboya kumba kwedu ivo bamunini vangu avo nevamwe vaningi navo wasipo mwana imba yabamunini yamainini wavo baba wasikise mufadha different nemothers havana kukwanisa kusvikira panapa. Vaimboya kumba vachiti mukoma ngatifambe kutara baba wangu avo. Baba wangu achiramba. Baba wangu asikarambi waingoti fambai mukazwa mabatai nini moya pamandawe. Asi mai wangu avo ndiwo aitanga kupopota vasimudza chipire pamusoro ibvai panapa chiichi chibva mutukadisa chingokuro tingorwa ndichiona zvichiitika. Then after that ndakurawo ndaroorwa. Tiri kusangana nemachallenges vana vasikana vazhinji hawana dzimba. Vari mudzimba macho vari kutambudzika. Inini yatova second marriage. Then ndasangana nedambudziko ndakaenda kuna baba wangu avo. Baba upenyu hausindifambira zvakanaka. Zviri kudai. Kuti ndivabudire pachena kuti baba ndinofamba ndiribata imimi handinokwanisa kuzviita nekuti zvazvisikaiti. Baba ndiri kudai ndinofamba ndirikuzwa zvakati. Dzimba hadzisudini hamusugarika zvakanaka. Baba wangu hawana kutora action. Then after that handazoenda futi kumba ndandaitapo maziso. Baba ndauya ndine dambudziko rakati ndopawanga rupumwa futi newaningina waka ine ndakaenda ndiri kunga ndira kunzvenga through nyaya yanga iri kuya kuti mwana waningina wani ndichiti baba imimi ngatimbofambe mucheneswe ndimbozwa kuti munyama here uri pamuri handiti ndokufamba kuenda kupinda kwandakamita baba asi ini ndine nhau yangu yemaziso enda ndanziuya nababa wako anosvisi saka ndaenda kwandakaenda nababa wangu namai yangu baba wangu hama dzakairamba kuti handifambi asi ndakabva ndaenda nawo baba wangu munhu yakangoti vangoti baba imimi zviri kunetsa pane mwana womunosvisiwa maoko isai mumvura kwazisai maoko mumvura ukaisa maoko mumvura kwasi baba maoko enyu akatsvuka. Baba wangu akapindura kuti ehe maoko angu akatsvuka asi handinouraya munhu dikiki. Mukadzi akati isusu hatichatsvaki zvakawanda izvozvi zviukawe nehama dzako iwewe dzekwamati uchabatwa nechi nerusva bhozi pane zviri kuitika paupenyu hwako iwewe. Baba wangu akati saka ngatigadzise nawe mwana uite kumire zvakadii zvakanaka. Baba wangu akati mwedzi ukapera kwakasara 2 weeks kuti mwedzi upere. Mwedzi ukapera tichataura zvamataura tibva tagadzira nawe kuti zviri pamwana zvidini zvipi. For sure ndakaenda kumba ndikataura murume wangu. Murume wangu kana parodiwa mombe nchabva ndadini ndabvisa inini bhozi zvinhu zviribva zvatambudza newani wasukuru wawewo wana wangu inini handiti. Saka zvadaro 2 weeks yakasvika ndikati zvimwe tatonganza kamombe kacho kakaripo tatinawo kamombe kakaripo taunganza kagosari kacho katawo ndikati baba uchafona. Baba ita mwedzi baba ita 6 years ini vandanyara vandafamba nemurume wangu masita wangu mandarapwa zvadini tapepera zvaita 6 years. Panewo zvakazobuda baba wangu achibva waya pataenda kuna baba imi ndikurota mbuya mai wawo iwawapo mbuya handivazivi inini ndofunga mbuya wakafa ndazvarwere kana ndisati asi pane ndinotesa kumashure kwesoro handina kufa kwandakafa angu asi varora havana kuchitichengeta zvakanaka. Baba wavo hawana kundiwika namai nini saka ndakaenda nenhau yangu nababa ndo nawe ndikusangana naye ndakafunga kuti baba uchataura munin'ina wake kuti ndo nawe yataura chii yataura mwana hazvina kudaro ndakagara chibva ndazoona bamunini vandataura bamunini ndine nawe ndikusangana nayo yamai wenyu imini vari kuti handinofa zvakanaka chibva ndavatsanangurira mafambiro akaita matauriro anga anotiita mbuya kuti taura uchidai ndikati kana nhasi uno mukanditi tiperekedze kumusha kunobarwa mbuya mai wenyu imini ndinokuperekedza ndinokuchisai handiti havana action yavakadini yavakatora. Zvadaro pane zvakazobuda pandiri ndakaenda kumbawo ndakasvikirwawo zviripo saka pane zvakazoitika vachibva vaudzwa nhau yavo namai wavo iwavo vakazvibvuma. Pane musekuru vaitora maminesi andifunga kuti haana kuuya ndovavharidzira zvese kuti asauya aitora maminesi
Saka zvadaro vakaguma nhau yavo vakati alright tirakonoripa handiti ivo vakanzi wadoripa baba imi mucharipa mhosva yababa wenyu wekuuya kusanditema kwakadini kwavakaita vakati alright ndabvako inini vanhu vese vakabvuma vakadaitana nehanzvadzi yangu iri pape yanga iri penge chitonyorowa mamwe maminesi baba vakabvuma vakati tichazvigadzirisa tibvatenda koripa kunani but mbuya wakabva wabuda achiti imimi uronditi kwazi ndindiura vanhu mumba mumusha muno handisirini iwe Isaiah iwe une ngoziyo inayo handiti akabva ataurira hamene zvakataurika ipapapo vakazvibvuma zvese achichabva takangofamba vatazvigadzira bhoza vakazi fambai muone kuti zvandiri kutaura ichokwadi here vakati achabva tazvifamba vatadini vatazvigadzirisa tabva ipapo ndinodzoka futi kumashure picture babapo vakanzi maoko akatsvuka ndakabva ndamhanya kofunga tichirogara usorobhoni 1995 ini ndani grade 2 baba avo vakambonzi vakauraya munhu ainatsoraya taingozi mahati ibhinya saka isu tichingokura ingoti meno ndezvekutaura asi nekufambawo kwenguva ndofamba ndobata futi baba vangu nhau yonzi kufamba imamusoro cheneswe panhau ipi iyi asi baba vangu uri kudini uri kuramba taungana semhuri ndopanga abvuma kuti ngatifambe ndichingorisuduruke ndichienda kumba kwangu the following day akanditeera anga ine aim yekuti withdraw nyaya yako yataura kuti ngandifambe ndo aim yanga yaiko asi akabva asvika handamutaura ndikati baba chamusikati kucheneswa imi chii ndopakanditi hazizvo nditaura ba kudini zvinotsarukanaa akati iwe ari kuda pauri hasima yangu ba ingozi yekumushoko wangu kwazi chikwambo chekumushoko wangu akarohwa kwekutanga nekuti ndakatambira mutete wawo wandinozoudzosera bandichinawo urati kana chiri chikwambo chekumushoko ndandakarohwa saka muri kuti tipambetesa kuti chidini chidviswe handina mhindiro ndakaita sei yandakaona ndo nhau yangu ma saka ndiri kumbirawo nditibatsirwe tifambe nehama dzangu idzi dziri apa idzi baba namira pamberi pedera makugasi namira pamberi pedera mamutasa isendere chokwadi chatawa zvisenge chokwadi pamukanye pachaswa nemunhu varatibatsirawo right kutaura mwana anichazoti ndotamira Wakuri musabati musani. right kutaura mwana anichazoti ndotangira Kunzi baba. Nati pamusoro imutana zitari inde. so pamusoro dare ramambo bilindo izwa Isaiah Mwana chekutanga apenda kutangira ngechekubasa kwarutaura ndakashanda kuselbon ndakapinda 1980 ndiri senior supervisor kuselbon ndikashanda saka ndapinda 82 Ndirai nyaya. Zataura uya Ndizere banyaya. ndizvo Pamakashanda. tangira ipo ndiyo ataura nyaya basa taura kuti ari basa wakauraya munhu ndopindati ndakutangira tiri kubasa manje ndakashanda from 1982 ndikagara Tsorai wataura kuti wazi wakauraya munhu Tsorai anga ari forester anga ari manager wangu wasaka masupervisor tatakawanda kune group raakaziwa ndei raariripo saka vanhu vaingozi Tsorai gandanga ngoti wakaita shopu pagwirira apo Tsorai ibhinya kusvikira kwakuzi inini nani naumwe vanhu vakati wande mabhinya ndizvoka after that manje ndakati rimwe gore ndakataura wesa wakanga vari kubasa uko kwabva ndadzika kuuya kumba ndakaandirifu ndisaigara kombo ndaigara vanhu vakawanda kwabva ndauya kumba ndazodzoka kazi kumeni komboni uko wakaurawa munhu kwazi ani wakaurayirwa mumba wati ndakagara nyaya yacho ikaita police case ukatangogara after a year ndiri kushanda nevanhu ndadira vanhu vakama 25 ndichishanda nevanhu ivovo pane umwe mukomana wekwamutoko uko wakazodaidza vamwe vanhu kasi uye muone zvindiri kuona kana tobva taenda tese wakuona takaona maskeleton emunhu yanga yaskeleton basi ona kati but skeleton yemusoro anga akatopfeka heti yanga ichitori nyowani heti iyoyo asi yanga yaine gore
inini saforomana ngaripo ndakatora radio ndikachaira foresta wangu ndachaira foresta kwakubva atotufonera mapurisa epamtasaka kwakubva auya mapurisa aya akabva atora andiyachena kambobvunzwa akabva andotora munhu wavo kwakubva waisa mumapurasitiki kubva wandotora nehama dzacho kwakubva wadini kubva waenda kudaro ndakauya ndichitaura newana wangu vesa komana zvandakazoona kubasa zvakadai zvandakazoona kubasa nehama dzangu navaning'ina wangu anabauri ndakatovaudza apa mutende patiri kuda ndezvekuti muconcentrate nezvemumusha menyu izvo zvekubasa izvo toda zvemumusha menyu zvataurwa nevana kuti vana vari kutaura kuti hwani havarorwi hwakarorwa washa hwagadzikani makazombofamba mukazi mimi maoko enyu akatsvuka izvo ndozvotoda kuzwa izvozvo makafamba here nemwana ndakabva kubasa kwandaidza akati atorohwa ari kumurume kwaatorizva akati ndauya madziso angu haasi kuti akaitwa ngatimbofambe ngatimboenda apo tozwa kuti chinyi ndakaenda naye shuwa ndikaenda naye ndasvika ipopo pendakaenda naye akatosvika kaza mangwanani maswera rembuya taswera maswera wanga wabva nemunhu wavo papi ipapo ndasvika unozi baba makwenyu akasvika kana mukafamba zvekuti ndakaisa maako mudhishi mwana uri kunyepa ipapo chokwadi pamberi pamwana ndaisa kwazi baba makwenyu akasvika mudziza menyu amuna kumira mushe kana mukafamba munobatwa imimi nekuti pane mhepo iri kufamba iri kuteera mudziza menyu izvo vakataura shuwa saka kuti ndizvigadzirise ndingoda mombe ini ndakabarirwa mucheche kwaJohani kusvika ndirore wana wesawa ndinobvira ndakambofamba kana kuita zven'anga kuuraya vanhu izvo handidini ndadzoka ndikati hazviiti baugara izwai baba makakurira mucheche yaJohani asi makaenda pan'anga mukangonotaurirwa kuti ndee mugadzirise makaenda kusei muri munhu waJohani izvo ndakatomira aramira kwaJohani saka zvekwaJohani siyana inazvo taurai nyaya iri chii nyaya iriko ndekuti mwana achema akutaura ndakakutaurirai ndinozoda kuzwa kuti mwana akataura here kana muri kuramba kuti chekutanga maramba kuti hamuna kuzi maoko enyu akatsuka handiti chimwe chataurwa futi mumusha manzi muri kufiwa umo zvisingazwisisiki pane mwana akafa pakuoneka paine honye ichokwadi here wakataura baonini kuti ndazoona pasi pebonde mwana paane honye ndakazwa akataura right kechipiri pane akafira mumba here mwana wabaonini wakapondwa ari kubvawa uripo here uripo mwana wakamboita bofu here bofu handina kuti angambona asi akamboita bofu asi kuti madziso ako zvautaura kuti madziso ako akarwadza fusha zvekuti wakaita bofu ameno mai wacho handira waitogara wega kumba kuti handiri basa imi babu izwai babu musakanganwe kuti matora mhiko baba mirai ndati musakanganwe kuti matora mhiko ndizvozvo mastatements amuri kutaura bamwe mukada kuzvipinza mudefensive mode yekuti ndida kutongoti ndizvidefendi ini ndizi ndakachena hapana zvamunenge muri kugona ba murikuzwa bamwe mwana wataura kuti mazuva angu akarwadza ndikaita zvandakaita ndikataura baba ndikadii andizvo izvo zviti ndobva wabvunzwa kuti mwana ndakaita bofu madziso anetsa handiti ndoivo zvamataura kuti mabvume izvozvo kuti ndo zvakati muzoende kun'anga yekuti mumusha mune zviri kunetsai iri nyaya yemaziso izvo zvidzakubvunza nyaya yemaziso makuti handizvizivi hameno mai wacho kuti izwai asi yemaziso muruiziya chandooziva inini ndechekuti hakuna munhu anorwadziwa nemaziso zvishomanani zvokuti angabva afunga kuenda kumapostori kana kuenda kun'anga
It means kuti kana munhu akauti ngazikuenda kumapostori nekuenda kun'anga, chinhu chachakati kurei kudarika zvatinoziva. Ende ndo zvakasakisa kuti imi mubvume futi kuenda, because manga maona kuti hazvisiri normal kudai. Handizvo? Saka musarambe zvamunodii, zvamunoziva. Pane point yamatauro emunhu akanongwa kubasa. Wesikeleton handiti madanga akapfeka heti. Baba, mati munhu anga askeleton peso kwasi heti yake yanga iri mumusoro handiti. Makati heti yanga ine gore. Muri patondera? Ndikubaziya. Mati yanga ine gore. Heti. Ndizvo chaizvo. Mazviziva sei? Kubva mazuva akazi munhu atsakatika. Nemazuva aakazooneka kwakwane gore. Ndopendiri kutaura. Aitozikanwa zvinenge asikuonekwa. Yes, chaizvo. Vaitotsvaka vachitodini nemapurisa. Ngatizoke panyaya yedu. Nyaya yepi zvataurwa nemwana muri kuti nezvataurwa nemwana. Handisi kuda kuti muzvidhifende bai mutaura ndichiza that's not the issue. Issue yangu yemaurira kudare, kuona mwana ari kuchema, kuda kuwana solution. Kudambudziko rainaro ndo zvakakosha izvo. Musati muri kuuya kudare kuiwo moswera muri kukrema kuti nda kusvika koramba kudai kudai, hazvibatsiri izvozvo. Nekuuya nemishonga. Kana kuuya nemishonga kana kuti hazvibatsiri. Kana mauya kudare chinoda kuti muda kubatsirwa kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Saka ini hazvindifadzi kuti mwana auya ari kuchema. Ende ukaona akuuya kochema kwandiri nini mutorwa. It means kuti aona kuti kuhama dzake imimi hamusi kukwanisa kumubatsira. Saka handifaniri kuti ndisvike pastage yekuti ndikufosei kana kuti ndikutsvai kubatai zvakati handizvo. Imimi ndimi munofanira kuona kuti zvinhu zvinoita kuti mhuri ibatsirike chii, because uyu ari kutaura on behalf of wamwe wana wese. Wari kutaura kuti wana vari kukunze hawana kugara zvakanaka. Wamwe wacho sai hawana kutoroorwawoba. Handizvo? Wakaroorwa wacho hawana kugara zvakadii. Handizvo? Tikuti idambudziko riri mumusha ramunofanira kuti mwana baba nana mai munofanira kubatikana. Kana musiri kubatikana, chiri kuti musabatikane chii? Sorry Changami. Yes. Kutotaura bata hapana paakamboya achiti hanzi ngatifambe ndichiramba. Sorry. No, it's okay. Tingapedze nguva. Siyanai nevanhu vari kubamba. Kana uri namba 9 webhora bamba, ukaposa gate, ground rese rikati wobva watomira kuti ndikuzviziva masupporters ese. No. Dzoka muground ugoise chii? Bhora. Because expectation yemaspectators ese ndeyekuti ugoise chii? Bhora. Saka kuya kwaita munomukweseka vanhu vese maspectator anoda kuti ugoise chii? Bhora. Saka iwe goisa chii bambo? Siyana nechii? Imi mati hamunobvira mamboramba handiti? Ndinobvira ngamboramba. Makanaka baba. Ndifambe neuyu. Kana paakauya paubaba. Ari kunyepera kubudirwa. Ndakatoti inini ngatifambe. Izwai bambo. Musataura nyaya yekuti ainyepera kubudirwa. Makaziya sei kuti ainyepera? Sorry. Ndopindura. Ndoda kuti musataure mawedzi akadaro. Andi mukataura kudaruka munoima kuti pembe direction. Andi inini mati pese pakauya achiti ada kufamba mamuri kuda kufamba hamunobvira mamboramba kusvikira nanhasi muchingori redi. Nanhasi muri redi handiti? Saka nyaya yenyu iseke haimbodi zvese ida kuti mufambe muri zvamakaita 1 2 3 4. Saka kuti zvikubatsirei ndezvokuti isusu kana munoda kuti kubatsirei tokubatsirai. Kana uchiti munoda kubatsirwa mega makuseri munobatsirwa muri kuseri. Asi chatisingadiri manje kuti mubatsirwe kuseri kakawanda kacho ndekuti munobvuma munomu. Asi muchingobuda dhoyo makuramba. Inini handiri handi kufamba. Ari kuti wari kufamba aibata ini. Saka izwai bambo, ndosaka tati imi munofanira kuchenura. Asi chinokuchenurai ndechekuti iye nemi mufambe chii? Pamwe. Handizvo? Mutorwa kuti chiri kunetsa chii? Ndechipi? Saka imimi ndazwa muri redi bambo, imimi kufamba muri redi here? Chakamiri handiri handida kufamba. Ndozwa mutati muri redi here? I am ready. Saka zvatakuita
tingapedza nguva musikana. Handitoda kuti agiwe bani zvitaura nesi. Kuda kutaura tisi. Ndanda kukumbira mama, ini ndiri kukumbira ziso renyu. Kozi varuma vamatsotsi. Aiwa, ziso renyu. Pese patiri kufamba ndiri kukumbirawo ziso renyu mama. Ndikutokumbira. Izvo hazvitauraka. Zvautaura uri kuda ziso kure uko. Uri kuya pamuti apa. Ndiri kuona. Madziso ese tetiripo, tetiripo. Akadanana nemukadzi wemunhu, imwe iri pachena, aruramba zvesezvo mama. Aruramba zvine zvesezvo kuti maoko ake haana kudai nditi. Akadana nemukadzi wemunhu. Adana nemukadzi wemunhu. Mina ipapo ndikudze. Adana nemukadzi wemunhu. Mukadzi wabvaenda kuponda murume wake bhafa. Mazwa. Apa murume wawe, mai wangu uyu wakabvatora mukadzi wemunhu, mukadzi wemurume wawe. Bhavana kumba kuno kwa Voti. Kogara naye. Mai wangu aichema achindifonera achiti murume wemukadzi uyu ari kuuya achiuya kudaurara neni achiti murume wako akatora mukadzi wako. Imwe ishi tori pauyu baba kuti asiyagadzisa zvinhu zvake achiri mupenyu. Hatuna kumixa nyaya. Ngatisamise nyaya. Kana kuine nyaya yekuti pane munhu ari kuti akaurayirwa chii murume wake anouya nenyaya yake kuti ndakaurayirwa chii. Imimi hamutauri manje on behalf of no. Kuti aisiri ngozi here yatisira iwewe chingopedza yako yapera. Nyaya yako yapera. Iwewe chimbopedza yezvako zviri kunetsani iwewe because yekufa kwemukadzi uyo hainetsi iwewe Wakazapa. inewa inonetsa ichanetsa iwawo. Saka uyu baba kana aine dzake dzekuuraya munhu dzichatangwa futi nevanozitanga. Handizvo kana akauraya zveshuwa isusu dare rino rezvitozikana kuti akauraya dare rino harina jurisdiction yekutonga nyaya yemedha. Handizvo asi tikazvipuruvha munomu zveshuwa zvikaoneka zveshuwa akauraya tinomuendesa kwaanofanira kunge achinotonga nenyaya iyoyo. Asi nhasi nyaya iripo manje handiivi iyoyo yamakaripota ndeyekuda kugadziriswa mumusha noti nyaya yechi yengozi idzo. Handizvo saka ngatimboite yengozi idzo nhasi kana yazobuda futi kupi ikoko maitaura kaikoko yobva yangudii yobva yagadziriswa. Asi apa iwewe you cannot be the complainant because handiwe wakaurayirwa. Pamusoro ichangamiri pane kuda kutaurawo padii. Ini ichangamiri pane kuda kutaurawo padiki diki. Handitaurawo zvakawanda ina handiwanzi kureba kutaura. Zita ndozi Arori Mahati. Right. Inini ndandinamata handiti kandikana papombi mevana wangu ese ndikamira ndega ndikafambira nyaya dzevana wangu iyo nhasi handisi kunamata dai. Saka iyezvi uyu uri kuti baba wake handizve muri bai kuti baba wake ndiye ane problem ka ngafambe kane baba wake zvazobuda zvemhuri ka ndinga tachibatana pamuche. Isusu handifuramba imi bambo mafa matonza imwe nyaya futi yama musikafani kunzi because maifana kutitaurira imimi kuti zvakakunetsai kumwana kuwana wenyu chii makazvigadzirisa sei makuda kuti imimi iwe ugadzirisa wega makasangana nezveuyu zvipi kwamakaenda. Right. Izvaibambo ndikubatsire munyase kuvhivisa ndati inini maproblem angu uyu wakabereka wana 4 unawo wese uyu pano wana 4 unawo wese wakaroorwa futi inini ndini ndikanga ndiri posera ndika ndaisangana mitambudzo yakasiyana siyana
ndibva ndamira izvi ndiri muchechi. Taurai ndobva ndamira ngemwana wangu wakapondwa ikaenda kumapurisa. Nhasi nyaya yacho iri kumapurisa ndikaendesa kwashesamanga. Right. Ndiyo nyaya yandakamira chechini. Ndibva ndasorova nyaya yangu yese. Nhasi ndakandoisorova. Handina kungofamba ndichibata kudai. Aiwa, tiri kuti kana mwana apondwa handiti ikaenda kumapurisa ikaenda kukoti munhu akaponda anozikanwa. Saka maida kuzofamba newe kupi? Saka maida kufambira chii? Because uyu akapondwa akabatwa akapondwa kaenda kumapurisa. Saka chaimaida kuzonotsvaga kung'anga kuti uyu handi kung'anga chii? Iye munhu yamupondi aripo. Ndiri kutsanangura semaproblem aabatanidza. Those maproblems ari ayo akataura vakomana vanhu kana tiri vanhu kana takagara uko kana takagara uko please musadisturb the process. Musaite kuti vanhu havaite emotional. Musaite kubvunza mibvunzo yamusingafaniri kubvunza. Itai kuti munhu aone nguva yake kutaura zvinhu zvake zvada kutaura. Tinyatsonzwisisa kuti kuenda kupi. Nyaya ndikutaura pamwe ndeyekuti mwana uyu ataura zviri kubata baba wake naye. Wobva ataura zvambuya zvinobata ani? Handiti wobva ataura kubaba munini kune honye. Wobva ataura anonga munhu anotaura. So zvachinja picture now. It's no longer chinhu chemunhu chii one chatoo chechi anonga. Saka hazvishamisi kuti muchazwawo kuti mwana wenyu paakapondwa mhepo yakatoti mwana wenyu apondwe ngeipi. Saka ndosati kuti imimika musanetsekeba. Imimi hamuna nyaya. Andizvo? Imimi hamuna nyaya. Panouya murapi apa. Andizvo? Imimi are not going there as the accused. Muri kuenda iko as a witness no observe. Nikozwa. Chete. Hamuna chekumbocha. Chekutya hamuna. Unless kana muine katikwata. Kana mutsina. Yes, kana mutsina uyachuya. Andizvo? Moenda moteerera kana muri kubvunzwawo mubvunzwa motaura zvomutaura muchinzwawo zviripo kuitira zvikubatsirewo kuti imi kana zvisati zvasvika kwenyu zviri munzira maakutoziva kuti pane zviri munzira zvoita sei. Regai ndichipese chama ndataura zviri 1. Chiremba uri kuuya apa asi unoda mari achakugadzira. So redi kana iripo mari tinoprobe kuti tichazogara muchikweretika tisina kugara tagadzira. Chiremba mumaziyawo matsotsi. Imimi maenda panza. Handikabvunza zvamakutotaura. Maakutaura kuti ndingowaziva awa matsotsi. What do you mean? Zirurewe wamba zvicha. Asi muchazoti matsotsi ngei? Kuti mari tinguva tisina baba tinagadzire mari. Mati awa vanhu awa ndingowaziva matsotsi. Wapi? Utaura kuti ndiye atauri vanhu vanikuwaziva havaendiba vakutsotsa ndira. Alright. Tambokutaura kuti kutaurisa. Tambokutaura kuti kuita sei? Unozvipinza mukati menyaya usiri chii? Tangoti enda ugara apo uteerere uzwe kuti zviri kubata iwe nemhuri dzese chii. Kana muchataurirwa ipapo kana muri muchikwereti kana mune chii ndezvenyu you need to know. Isu chatoda kuita kufacilitate kuti muite sei? Pambai muri muzwe kuti chikunetsa chii nekugadzirisa. Sorry changamire. Yes. Zvimataura zvese ndazvizwa. Ende ndine shungu ndinayo kutoti nditofambe. Saka chendiri kukumbira ngechekuti mwana kuti arubata inini. Ndikumbira kuti andiendese kwese kwaari kuda. Aiwa. Pamusoro changamire. Wana pakuinga ambosiyana nawo tozvona izvo. Aiwa aiwa sorry kangai panza nekufamba kati ngokati tinombogara pasi tichiungana handizvo saka andilesi kuti changamire akutoti endai pane tauraini apo
Siyanaini ndasokutaura kudhara. Tauraini pasi. Siyanaini vanhu vese. Kuenda kuteera kumaturi kwe. Sorry changamire. Zvemataura zvese. Ndadzibambo. Imi mamusodecide apa kuti uyu ngaasare. Uyu muda kuti asare. Chii chamuda kuti asazwa? Zvakanaka changamire. Ticharonga yakona kuronga kwamba. Kule kumbaba. Ndaipanza ndichatora mapanze semhuri. Saka dare sorry changamire. Dare racho dare ndo richatisa mari yekwachiremba. Izvaibambo. Mukatita mapenzi manje. Sorry changamire. Uda kundibviseni maproblems ako. Dare rinori kubvisire mari. Saka ndo changamire tinoronga Indemo kana muri kuzongo Atiendai kunze uko. Mogara kunze. Moronga zvamuda kuronga muri kupi? Muri kunze. Andizvo. Endai mogare kupi? Kunze. Mogara pasi makadaro. Moronga zvamuda sei? Moronga zvamuda kuronga. Zvakanaka changamire. Ndesunga endai.